Right, pane nyaya iri kunetsa panapa muri yeZimbabwe. Ndiri kunzwawo nakawanda vari kuti hanzi vanhu veZANU-PF ngavapedzerane nyaya dzavo because iZANU-PF versus ZANU-PF chinchi, saka hatipindire nyaya dzavo mafights avo. Zvinhu zvakadaro ukatonawo kutodaroka unenge wakutokanganisa because isusu tinonyatsoziva this political party yatiri kudhila nayo iyi yeZANU-PF, but it's up to you guys. Ivo vakatotora advantage and vanototora advantage vakanzwa kuti opposition iri kunetsana. In fact vanototengera vamwe vanhu kuti vakonzese confusion in opposition. Zvakaitika kumadhezi ana Munzora aya, those guys ndo vakatozobenefita pazviri because vanobva vatake advantage of that. Zvese zvana Shabangu zvese zvekuya chirikola vanhu zveshe ndo mamwe maadvantages futi aitotorwa iwayo. Kana vakatora that advantage vanobva vamhanya pakatonzi paitwa recall, vomhanya vopfekera ma-MP avo vachikampena zvine power voisa mari votowina mamwe maseats vachingotora advantage vachidaro because vanoziva kuti vakangobatana chete opposition kanzi vakabata vano havachawane simba rekuita zvinhu zvavakajaira zvezve. So takada kutarisa zvinhu izvozvo manje ndo zvimwe zvezvinhu zvokuti imimi manje vanhu manje mukada kungosiya muchiti aiwa ngatirosiya vapedzerane, ndimi munenge muri kumashure pazvinhu zvenyu, ndimi munenge muri padisadvantage pazvese because ivo vanongomirira kuti munetsane votouya votora advantage. Imimi makaona pavari kunetsana moti hatisi kutora advantage, amene kuti muchawinira kupi because vanhu vachavawinike. To be very honest, tarisa vakatonzi vari kunetsana nemacomrade chinchi ndokusaka uchiona tichitobva tatomhanya kutocelebrata tichitoti titori timu ningirikini yacho iri kutonetsa iyoyo handei nayo ngoma yakadaro handiti kwete tomahamanzwa kuti vari kunetsana moti aiwa varida kutiitisa zvavakamboita. Zvakatotibatsira because tikatotarisa kutonzi kutonzi pakazombobviswa mugabe pakadidi vari kutopera 1-1 vachitoenda vakadaro ngoma ndiyo ngazvitoenda zvichitodaro pakanzi pari kutobva uye nangagotinotyei zvatoita tozopedzerana anenge auya wacho tichitotangira ipapo tichitoenda because obviously vanhu ava mufanira kuziva kuti pavanoseparatana pese vanenge vatowiki panenge patoita wiki because pane zvimwe zvinhu zvaitweitwa futi nguva yamugabe zvisingachatoitwe because of pakaningirika kozoita zvimwe zvakazowedzerawo vanhu vanozosiyana futi handiti izvo zvawese hazvo but vanhu vakatomborarama tingoti makore 2 tingoti kuti zvanga zvatomborejusika so saka why not kutora advantage ipapo. Kana vanhu vari kunetsana ngatitosapota kunetsana ikoko, ivo ndizvo vanoitawo. Musarohwe psychology yevanhu ivavava, musakundwe psychology nevanhu veZANU-PF haikona kupusa kumana ngavanetsane tototi netsanai totokupa support munetsana kwanenge vachitoiteko because what else chichaitwa chimwe chekuti munotaura kuti hamudi kuningirana, but anyway it's a topic for another day.